Yo. Alright now. First class. Matiki wani. Television. Yo. Watch out for this now. Hey, how that? Yeah man, Madi. Ah, Boja man. Yeah man, tetwa ghetto magazine. Yes, bra garbo. Hey, chika bra garbo. How are you voting? Sing in a beat, back on the sizer, get them a budget. Malo, tell them I'm not afraid. When them see I and I, them fist get out. Every informer, ziri, sir. Boys down and go team, they go pass, sir. The gunga ziva, put it like a mirror, sir. Do your eco, put it for a day. Zimbabwe, my name is Winnie the Rack Live, aka Mat 15, and I'm proudly one of the expendables in the Andina and Asinon's Ghetto Magazine. Today, Ndinae Emanuelo Dare Goro Movement, Eman Big Up Linko, Tinon's Unruly Drop Top, Mas Martinini, Doku Mushakwao. Every informer, Ziri, sir. Poison, I'm voting the Gupas, sir. The Gunga Ziva put his Rakamira, sir. Boyo, se kutela kwa nambo ite, nasi ndina Junior Spraga, ya mani Manuelo. Saka mnuko nofungo rimeba asiri, saka right now dote ambos intro nchusayega. Da, vanu da, vanu jida, naika, dare guru. Ya man, I'm say big up to you and God knows who. Remember say this is Emanuelo Unyongolo, dare guru president. All I just want to say to my family, fans and friends, ya man, remember say right now, we dey panyat. Back to back with me, big brother, Mad 15. When you're waka, we are very 15 and over some bini. That's me. I'm say back to back with my top shutter, Lincoln Kampira, Tikarangara, Kwashukatangira, upon it farra. Yeah, man. Remember, say, right now, we're talking about Ghetto Magazine, Kugazira, Chiboku, Chi history, Chegu Chishino Tramari. Remember, say, Chinchinembi, Chinemastawobo.
saka inini munoziya kuti ndine manyuwiro unyongolo dare guru president zvese yasimi amse big of family fans and friends who support the guru movement to the fullest wayo saka mdara sekutaura kwa mamuchita ndamunzwa mushara zvekuti dare guru movement ini ndirongonzwa mangoma ndinoti dare guru ndonyotozoti why ichinzi dare guru dare inzwe mukuru moza vari kuwarare kana kumbare kana kugweru kuti pakabva zvekuti dare guru vanga vari vangu sekuru from madzibaba songo mambo tuterere vachitaurira vanhu papaika vachiti vaterere vachivataurira ferere vaiziya painzi Emmanuel edare guru so my uncle used to call me achinditi dare guru then I start to say ndani rangu rinonzi dare guru movement yasimi yo man saka ini I always wonder pese pato sangana muround pandinoona muzvivhitivhiti pandinoona mavideo dare guru rinenge rakachena kuti zvemafanisi saka ndino nyatsozoti ko iye anenge achipfekedza dare guru wacho ndiani yo man ukambonya zvozi I got a song and I can record so in engage in the Ndikati gaya ndakurira papovhu apo chikoro ndanga ndiri dofo waiziya asi ishe vakachinja level vamwe vachida kutumira devil ndakupfeka zvimachini zvikwana kwevhu skinny jean kunanganisa kwete rivo yeman remember sei ndakatombotanga ndichitomboita kunge ndaikumbira ndichitomboita kunge ndaitambura ndichitomboita kunge ndaichemera but remember sei I got my friend waiziya apa side pangu zvamanje zvanjema yazimi and my friend got a shop ku town di pa footbridge yazia pa joiner city nonzi drop top maizia kadoke pamsoro ndo wano dresser Emmanuel 2021 kusvika panchafa 2099 wayo mangozi nzira mega saka mndara ndozviza kuti tizosvika pamatero tinombotanga takwidza obviously mimi ne mangu matambudziko amunosangana nawo mangoma ungakwanisa kuudza mhuri yeZimbabwe kuti ndezvipi zvimwe zvamunombosangana nawo mangoma zvekuti munokwanisa kuudza mhuri yeZimbabwe kuti panenge pachipisa yeah I face many challenges is a craft rangu zvekutoti mira ndimbokuudza pausingakwanika uri artistika usazvimanikidza cause butsi dikika ukaipfeka inorwadza waiziya and music it's all about time waiziya and the music inoda munhu ane faith waiziya cause usade usazvione kunge uyo nekuti uyo aimba one hit song bvavarira ufunga kuti iwewe ndo zvauchaita kana mwari vakataura kuti upenyu asi upenyu haufanani yasimi aibo mumusic industries mune tunyaya tunongobudabuda tukawandawanda saka mimere mune munhu wamunoti ainina ninga tionane naninga tichitaudzane ninga katopinda ini ndakutobuda Ya inini zvangu saningi handina basana na ningi ndechingoti ningi pakuningi ndingoningirikina waiziya but unozoti kwedu mangoma too much size up next size ana saka inini boys zangu friendship wangu tinongoita kuti kangoonana kungori kungopigana kukwazana tichisimbisana tichiudzana pamwe pacho patichifanira kugadzirisana waiziya but ziva kuti inini I stay at home nyangwe corona isati yatanga saka I don't mix and link with blood clot people kana kumixa nevanhu vamwe yeman hanzi ndare guru inini ndiri dare guru handina wani ndinoti ndine tuma ningi na ningi ndinoita zvinhu zvangu yasimi so mundara mastudios amunoshanda nawo amati mashanda nawo so far ndi api so far I've worked with Cheesy Beat Company yeman and I've worked with Malon T Yeman, I've worked with DKT. Yeman. Holipa di maya. Ndika wataura vapere. Ya vapere. Waizia. So, nungoti big up kumuno izakashina na Emmanuel Dare Guru. Pane jume janda sira mkumu. Yeman. 2021, ndaka taura wani, kuti inga wani, ndaku manisana na umani. Saka watch out, Emmanuel is going to release any 2-3 hit from Chispot. Mark my words. That's me. I'm say big up Mr. Fantan, Mr. Do it to the fullest. And fucking thing don't call it. Yeah man, mango majevo dem there. Yeah man, saka tirongoti nasi tina Emmanuel Dare Guru straight out of Cheetown. That's me. Ndove Dare Guru movement, ndove chi president, ndove murizi wezvinhu, ndove ane chimuti so far ndiye ari kupisa. I'm say big up Lincoln Kampira, ndove ari dzvembachika patonas zvamanje manje. I'm say big up Trio T, big up DJ Bex, big up Team Experiments. That's me. So
inina ndingati ndasangana ni dare guru ndongoenda risina kundi blessa saka session atadombopinda dare guru rakuda kumborudonura ndandi yeman nguva yatandakamirira yasvika rekatimbopakurirwa yeman yazimi vachimbopakura yazimi Emanuero Emanuero Onyongolo Azinguva yacho yamanga makamirira Onu hopo Tio futi onu farira Onu ziziva Tini ndino vayimbira Yango sistaira Saka ndakutura Apa na mati 15 Ndakatanga shumangu mandiri madikibani Asi 2021 Dakati wani dago manisa na navo Wese wani Apa ndina likoni Business soke da serga silofura company Peu champion we no kill champion Emanuero inene Didi aikani Funta Chisi pet kabani Ura ura Gumbandu kusha ura Kale shikinda ta ura Pana anu papa Fana washi baba Ana guru kumbare Mayonu vuza my papa Kananda stepa Au kera kutipa Mwenye nindi chanita Asindo shikantiri mwa Emanuero Onyongolo 10-0 Linkoni da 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 re guru ndikati gona gona na gona wake semukadzi waloti mashure usacheuke watota bako usayeuke igemu jatitamba usati tatibe mbosaiza kudisa Emanuero nasiba kutemba nini bani slogani yangu babo unyongolo Emanuero unyongolo baisaiza kudisa Emanuero nasiba kutemba nini bani slogani yangu babo unyongolo Emanuero unyongolo dikati ivo divo chaivo vaizvita kunge baneru zivo goma ndokweva semukwebo wewevo vanorwadzikwa nelevhisiri yavo hameno zvavo ndezvekwavo ndodamuva udze handizi mwana vavo rule number 1 handidye kumba kwavo kuma Emanuero Onyongolo Onyongolo Ndati Andipendi chitamba ndizi Michael Jackson Asi pa stage ndine energy ne action Iya yekwa Sameru Jackson Zvekuti ndika shika pa function Pasina confusion Manu mandipa permission Wopa ndotanga to freestyle with this Ndire pa basa ene ndire pa mission Kwete makwekwa ndizi pa competition Ingori porisha ni vanishi Manu ndopedza basa ndoita finish Manu asina fashi, asina fushi Asa akutora keshi, kumabashi Ingori porisha ni vanishi Shumba ndopedza basa ndoita finish Manu asina fashi, asina fushi Asa akutora ke, open biggie Natindi no vura ombe Ende ngoma ndino tasha ya kwita kunge mosa Manu ngaba ndisi yende yembe Natibe swaka ndirosa vachiti ndino resa Ndakuda nyembe, ndakuda mkombe Yakabwa mkurelu wa futi nzombe Saka baute kutindo wa tenga tenga Jino wa kavese uke nzimbe Enene, tegu shansa mkana Enda chandi misa, futi apana Manuero, tichagita mnana Mese makaungana, nzwaini Onyongolo, nyongolo, nyongolo Ema, ema, Emanuero Ya tipande no yemba Baka wanda bando nditemba Mangwe bani nkwa chindi nyomba Wana chino sikana vachiti inyemba Asi demtupo vano detemba Wawu ya mkanya Waka nyanya Dino vanyunya Dino vatinya Dino vachika Ese kuitange chimunya Dino vafina Kunge makwinya Dati makwira miti Dota mashiripiti Patititi Dino shikandichi kanta danti mahiti 2020 Dakura dista talenti patounti Sese ni kuchinja sound Wambire wewe zangwa na wekwa leta Kana kwa mudeta Ano yeta Uwa na kita Kunge pashani Kwa bamu besendo Dati nene ndiri kudo Gai muswe ndipete Munga tunga mira vese kuti basa nete Chamba sungai kuti tesute Mamba tenga ibano tuta Aba tute ndiri kudo Ra, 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 ra Emanuero Onyongolo Da, da
tare guru by di sampano yo anoko pachi baba apande ka sena pe pandi ite sachi baba witness di ma ipapa pandai taura by funga di funye pa di kongare so chachi my life it's so far ko mancha ramba puti ndi chi so far for what ever pe what ever ndere manke asene nendiri dati porisi porisi zvimaguma ndiri kuporisha ditsaka ndiri kwayakabva kumusha Asindiri kupisa kungerasha Enje nyasha ishasha Ini ndati porishi porishi Shumaguma ndiri kuporisha Ditsaka ndiri waya kabva kumusha Asindiri kupisa kungerasha Enje nyasha ishasha Daindiri mota ndichigumisa speedometer Kunge mukadzi ane nhumbu vari kuvomita Nekuti babaza vangu ndiri kushanda Radza usimba negunza mwenda Ngoma ndasvika vari kuboka Ndosikanzi kuka Asingoma pandasvika futi ndiri kutanga Kucheka unge banga Asi masanga manyero gore rino asi ndati porishi porishi zvimaguma ndiri ndiri kuporisha ndakabva kumusha onyongolo tenzero linkonita dare guru inini ndichikura ndidibainzwisa snoop doggy maibainzwisa hot doggy bamdike bangu bainzi dagi vari muna ya bingi bainbemesa skanki All eyes on me Satu paki Ndo damota zaka kwanda sepaka paki Upenyu waka oma iwasaki Asimu has Twitter ataki Emmanuel ro ro Sechi kafu And defender ka inspire Goma semu kanaze and boritaya Dare guru Dati itori empire Yekutoti ngoma ticharamba tichi supplier mufunge Mukatariza kwanda fa where I'm coming from Dirindeg inini all along Ije, itali ndiite strong Paindi tzikisira wana prove them wrong Pandava, where I'm coming from Dirindega, inini all along Ije, itali ndiite strong Paindi tzikisira wana Toyimba, zumbangoma, sengwana wa Bob Marley Junior Gong Yeah man I'm saying, this is Philly Gaz them Philly Gaz them and them boys them You see me? It's all about reality in our life Zvinhu zvinotoitika nzwisisa usatipisa Yasimi Emmanuero Emmanuero Dare guru Nemusikana patikasangana patikaonana Tanga kunzwanana patikazivana Mazita yedu isusu patikaudzana Ipapo ndo patikatanga kudanana Tanga ndine dare guru boys vakomana Vandamudza kuti bebe wakabatana Bebe wakaumbana apa takafitana Zvekuti inini newe tofanha kudanana Naizvozvo akazonziya Ndaida rudo anoziya Ndaiedza kumufadza ndaiita keya Aripo zvinhu zvangu zvese zvaifaya Saka iwewe lady Dati wine driver crazy Asi wakandisiya ndiri lonely Iwewe baby Dati wine driver crazy Moku driver crazy Asi wakandisiya ndiri lonely Daiti ndawana wangu Wanchararama na ye upenyu wangu Ndiya chaita mukadzi wangu maive mana wangu Wandigura kunorira mume wangu Love is for two, rudo vaviri Wajisa tombo dambiri Kana kuti zvese zvozvo Yasimu Emmanuero, unyongolo Dare guru Chakutanga ndoda kuvatana ngurira Inini zvangu kwenda kakurira Usazoti Emmanuero anoshura Chokwadi, roda kutana ngura Dati Namo isimbaramu Isendi na kerere, shitazo zangu Nitaulire ya mazangu Shiri pakati, pemo ya wangu Namo isimbaramu Isendi na kerere, shitazo zangu Nitaulire ya mazangu Shiri pakati, pemo ya wangu Mepo, mepo nina furitirwa Nagare na shishiri ninotumirwa Na satani, nina kubezerwa Ishe, ema bontasira Asi, timi mega, timi alpha and omega Amangani siye dirindeega Ishe, wangu muno ndirela Dati, namo isimbaramu Ishe ndile kerere, shitazo zangu Nitaulire ama zangu Shiri pakati, pemoyo wangu Namo isimbaramu Ishe ndile kerere, shitazo zangu Nitaulire ama zangu Shiri pakati, pemoyo wangu Dakuda shamiso, netiziso, ninola kundiso Munzira manyanya muyeto
Special thanks mure Zimbabwe angari mawani nasi nangandina Emmanuel Dare Guru Movement. Yaman, big up unruly drop top. Dova rizive mbachika so manje manje unenge wakache na kutongoro wapena kandoka ripa msoro jazi mi mawani thanks ni support tenyi. Don't forget to subscribe Team Expandable Zimbabwe Dare Guru Movement ma Facebook page na ine wanenge wani put cheaters ni zami on my page pa Facebook ndonzi Junior Spraga aka Madiki Wani. Yaman, if you come to my Instagram ndonzi Junior Spraga zungeje seti nozo tangre koko oyo greetings to you all. Emmanuel, tu kumbiro tuzo ma customers edu kwa tino wanika. Yeah man, kana uchida kado kekumsoro drop top. Yasimi, unongo ti ukona uripa Joiner City. Uripa Joiner City unokwira rino zi soka rwizi kana kuti footbridge andika. Big up footbridge ndali unobudira wakuenda ku Copacabana ndi. Waunda ku Copacabana unaona bana ndani wa msoro kunzi drop top fashions. Waiza shopping ku left the rovozi kana uchiva ku Copacabana uchifamba mtoka Rwizi unenge uchibudira ku Joiner City lazimi amzibiga mazo fashion nami amzibiga kushumba fashions amzibiga everyone akandi simbisa ne akandi chenesa lazimi sema big up to uno self remember say this is Dare Guru triple b Batman Barons banditi amzibiga up TOT kuma video zvinenge zviri T zvima audio chipitipit yazimi amse big up DJ Bex amse big up Mad 15 Team Expandables Ghetto Magazine yazimi Ghetto Rise yeah, amse remember say we be champion we no kill champion waziya remember say the youth of today are the leaders of tomorrow saka kune vangu vafana ndo zvitonge Emmanuel nevangu vana mukomo vanonakirona Emmanuel keep on supporting as coach chanti notorera maghetto youth. I say no to our drugs, my dear. And the HD Gambo pays that coro. Do as I say, not as I do, my dear. Eman, one love to the fullest, to the maximum. Emmanuel, onyongolo, da, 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 da